Hallelujah, hallelujah, hallelujah. No Mwari. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano. Nokwazisa hama dzose kumativi mana enyika kwamunova muri, kuidzo nyika dzamunova muri. Vamwe vari kunyika dzezasi, vamwe vari kunyika dzekumusoro, vamwe vari kunyika dzekumabvazuva, vamwe vari kunyika dzekumavirira. Nyasha dzaMwari ngadzikuwanei muri kwamuri ikoko, nyama nemweya zvive pamwe chete, utano huve kuvanhu, vanhu vatye Mwari, vanhu vanamate Mwari. Ndokukwazisai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Hazvina mhaka kuti tinopinda ipi, nokuti yese yatinoti church ichechi inonamata Mwari mupenyu, iye wakatifira pamuchinjiko wake. Naizvozvo anonzwa shoko rino neshoko ratinoparidza pano, tinoparidzira kuchechi kuti chechi itendeuke, kuti vanhu vaMwari vauye kuna Mwari, vanhu vave vanhu vakakwana. Kana yakanyorwa mubhuku umu ichipinda munzeve dzako, ngaivandudze mweya wako, ngaivandudze kufunga kwako nendangariro dzako, nokuti yakabva kune iye ane evhangeri isingapere. Vamwe vari kuona vari paFacebook, vamwe vari kuona vari paYouTube. Ndokwazisai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Tinayo channel yedu yepaFacebook, paYouTube yatinayo. Vazhinji vanogara vachitoona paFacebook, asi kuYouTube tine mavhidhiyo mazhinji atakaisa ikoko nedzimwe mharidzo dzakare dzakanga dzisati nedzimwe dziri kudhilitwa paFacebook. Facebook iripota ichidhilita, saka dzimwe dzacho tiri kupota tichitora kubva kufacebook tichiisa kuyoutube saka kana muine nguva mofora neko momonzwa shoko evhangeri iro rakaparidzwa kare asi kana rakaparidzwa kare vakaparidza vakaparidza vari munyasha dzamwari shoko evhangeri iyoyo inogara nekusingaperi ikoko ndinokudzai ishe wamadzishe iye watiunganidza pano ndichitanga nababa iye wakwegura pamazuva avo iye wekumusorosoro jehovha mwari waisraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi Amen. Nokuza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, nokuda kwenyasha dzake takaropafadzwa, nokuda kwenyasha dzake takanzwirwa nyasha, kuti tikava neupenyu husingaperi. Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Amen. Ndinokuzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, munyaradzi watakapiwa. Azati ari Pio kana kuti Dambreta, azati ari Ginatio kana kuti Andrea, asi ndiMweya Mutsvene waMwari. Hauzati uri mudzimu unoyera, haana kubva kuakafa, asi akabva kuapenyu, akabva kuna anogara nokusingaperi, akabva kuna Mwari amene, akabva kudenga. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Amen. Neiwoyo mweya watakapiwa naMwari, iwo Mweya Mutsvene waMwari wakatikumbirira, ndiye anoita kuti tiparidze shoko evhangeri pano, ndiye anotipa simba, ndiye anotipa zvakare mweya wekuzivisa shoko evhangeri kana ichinge yoparidzwa, ndiye anoita kuti vanhu vatendeuke zvakare kana richinge rataurwa, kana richinge raparidzwa, vanhu vanenge vanzwa. Iye Mweya Mutsvene ndiye anoita kuti apinde pakati pemwoyo yavo kuti vatendeuke zvakare. Saka munhu wose ari panyika ane mukana wekunyengetera, ane mukana wekutendeukira kuna Mwari. Ishe anoti, huyai kwandiri, nyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa, ndichazvishandura zvogova samazaya echando. Navaparidzi vadiki vana kuparidzawo, vanoparidza vakuru vana kuparidzawo. Muchawana nguva yenyu yekuparidza. Amen, tazvinzwa. Zvakanaka sei kana vadiki vakadai so vachinzwa shoko, vachiteerera shoko, vachipindwa neshoko kana richinge richiparidzwa. Ndo zvakafanira vanhu kuti vanzwe shoko vave sevadiki ava, kuti shoko parinoparidzwa vanzwe kufara mariri, ripinde munyama yavo, ripinde mumabhonzo, mweya wavo uyanane nemweya mutsvene waMwari kuti vanhu vatendeuke. Mumwe nemumwe ane mweya uri maari. Mweya ari mauri anofanira kuyanana nemweya mutsvene waMwari. Kana ayanana nemweya mutsvene waMwari, mabasa emweya oratidzirwa mauri, ovandudzwa mauri. Asi vanhu vanofanira kuti vatendeuke. Kana vachinge vatendeuka, vanofanira kubva vabhabhatidzwa, kuti vabhabhatidzwa kubva vabarwa patsva, kuti kana vabarwa patsva pobva pava nechisikwa chitsva chipenyu chiri pakati pemunhu, kuti mweya wako iwe unobva wabarwa patsva, ubva wava mweya unorarama nekusingaperi. Saka tinofanira kuti kana tinge tatenda shoko, kana tinge tanzwa shoko shoko reupenyu, vanhu vanofanira kubva vajorodwa. Vapedza kujorodwa vobva vanzi ava vanhu vakapona. Zvipo zvomweya zvowandudzwa kwavari, mweya mutsvene waMwari obva vabata navo. Mweya mutsvene anofanira kubata namarudzi, marudzi anofanira kubatirana nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari anofanira kupupura pamusoro pemweya uri mauri. Anofanira kupupura zvakanaka pamberi paMwari, nokuti zvichapupurwa nemweya waMwari ndo zvichamira pamberi paMwari. Parudzi paachatongwa panenge paine murevereri mumwe chete, panenge paine chapupu chimwe chete, uye chapupu chacho mweya mutsvene waMwari. Hakuna kana mumwe achange achipupura uye achange achitonga, ndiye Kristu Ishe wedu. Ishe wedu anenge achibvunza mweya wake, achibvunza mweya mutsvene kuti munhu uyu unopupura sei pamusoro pake, pupura tizwe. Mashoko achapupura mweya ndo mashoko achatongwa pamusoro pako. Mweya ubva munhu uyu waiva aive chidhakwa, munhu uyu waiponda, munhu uyu waiuraya vanhu, munhu uyu waiita mabasa ezvakaipa. Ishe obva ati, heyo tanzwa kupupura kwapupurwa nemweya, naizvozvo munhu akafanira kuti atongwe aende kuhadhesi nekusingaperi. Vakuru vekudenga nengirozi dzose vati amen. Kutonga kwenyu kwakarurama ngakunogara nokusingapere. Denga rizobva rati amen, kutenda kuti wakuenda kuhadhesi. Asi mweya mutsvene waMwari zvino akapupura mashoko akanaka pamusoro pemweya wako, anobva apupura zvakanaka, obva ati munhu uyu wainamata, munhu uyu waishingairira, munhu uyu waikudai zvikuru sei, aitotsanya mazuva mazhinji, aitonamata mazuva mazhinji, aibatika paimba yenyu achikushandira muimba yenyu. Obva apedza kupupura kwake, mazunzwa kupupura kwapupura mweya namashoko ewaya apupurwa, munhu ngaaende uyu aende kuparadhiso rangu. Denga robva rati ameni, ameni. Ishe wedu ngaakudzwe nokusingaperi, kutonga kwake kwakarurama kunogara nokusingaperi. Hakuna munhu akati angakupupurirei kana ini murume wenyu handikwanisi kupupurira imimi hamukwanisa kundipupurira futi, nekuti kupupura kwenyu hakuna kana maturo. Hakuna kana munhu akandipupurira, hakuna kana munhu akapupurira iwewe, asi munhu anopupurirwa nemweya. Mweya waMwari ndiye anopupura, nokuti ndiye anoziva munhu wemukati nekufunga kwemunhu wemukati nekuita kwemunhu wemukati namabasa emunhu wemukati. Mweya waMwari ndiye ega anopupura, ndiye anoziva. Kana yakwana nguva yekuti vanhu varatidzire mabasa omweya. Mabasa omweya abva atsvagwa kunzi arimo here mauri, nerudo rwaMwari chairo chairo tsvagwa zvirimo here mauri. Ndo zvichatorwa marudzi. Zvino imoti rudo rwaMwari munarwo, asi hamunamate Mwari, hamutsanye, hamuzvitsauriri, kana kuchechi hamuende zvachose. Hamutoda kunzwa panotaurwa Kristu, hamutoda kunzwa pari kunamatwa Mwari. Zvino rudo rwaMwari runoshaikwa mamuri. Muimbi muparidzi ari kuimba kuti dai manditora Mwari kuenda kuparadhiso renyu, dai manditora nguva ichiripo, dai manditora ndichiri nekanaka, naizvozvo ndichiri kushumirai. Nditorei nokuti nyika ine miedzo mizhinji, zviye miedzo mikuru inoramba ichiuya pamusoro penyika, nokuti tarira Satani paakadzingwa kudenga achidonhera panyika, ngirozi dzakataura dzikati, hokoyo nyika nenhamo. Muchinda waitipomera usiku nesikati, waridonhera panyika, achatambudza vari panyika, achakutambudzai nokusingaperi. Naizvozvo tiri kungotambudzwa. Izvezvi mukada kuti muri kurarama soft life, vatoripo vanotaura kuti aiwa isusu upenyu hedu hwakanaka. Aiwa hamuna kunaka. Nhasi tinenge takanaka, mangwana toita muedzo, mangwana zvakanaka, mangwana acho poita muedzo, mangwana acho zvakanaka, mangwana acho podzoka nemumwe muedzo. Tomboti garei garei takadaro takanaka, asi panozouya zvakare mumwe muedzo. Saka miedzo inoramba ichiuya nemuchinda wenyika, nokuti muchinda wenyika anouya nemuedzo kuti akudonhedzei pakunyengetera nepakunamata, kuti muve vanhu vasina kusimba pamweya, nokuti mweya usina kusimba ndo uchakundwa, mweya usina kusimba ndo uchaparadzwa nemuchinda wenyika iyi. Saka Satani anofanira kurangarirwa kuti uyu wakaipa uyu chake chaamwe nacho miedzo, asi miedzo ngairegedze kuti kunda. Saka tichinyengetera kuna Baba kuti Baba ari kudenga, tibvisei pakuidzwa. Saka mubvunzo mukuru wandiinawo ndewokuti saka unononokereiko kutendeuka? Unononokereiko kutendeuka uchiziva kuti chinguva chako chauinacho panyika chidiki duku saizvozvo? Izvozvi mumwe amuka adya adya nesoseji izvezvi, mumwe adya nerivha izvezvi, mwadya mazai nebacon izvezvi, kutaura unyoro huno izvezvi, mumwe ari kutodya chicken izvezvi yakazara plate kudai, obva ati iyoyi ndiyo inonzi soft life. Saka mwoyo mweya wangu zorora, ozonamata kana nyika yaida kuguma. Anzi murimi benzi, murume benzi akati arima munda wake, apedza kurima munda wake, Jehovha akamuropafadza, akatora negoho rakawandisa kudarika pakalendi kadiki diki. Atora akaozviunganidzira matura, azviunganidzira matura akazvirova dunundu. Akati mweya wangu uchizorora zvako, ndine goho rinondigarira 5 years ndisina kupinda zvakare mumunda, ndichingodya ine mhuri yangu, mweya wangu uchizorora hako. Mwari akati iwewe hauna kukwana, seiko uchingoti mweya wako zorora? Unogozorora seiko mweya wako iwewe nhasi, iwe usati wapedza kunyengetera kunamata Mwari, usati wapedza nhamo nekuyedzwa nezviyedzo zvenyika ino, wakutoti mweya wangu zorora. Saka zvichireva kuti mweya wemunhu haufaniri kuzorora panyika ino. Mweya wemunhu unowana zororo. Saka tichinyengetera, tichinamata, tichinamatira zororo raBaba, zororo rekudenga ndo ratinonamatira kuna Mwari. Zororo rinowanika kuparadhiso yaBaba. Hakuna imwe zororo yaunowana pano panyika, hapana zororo. Kwateka soft life nhasi, odya full chicken yakadai, odya bacon, odya zvakanaka, wototi aiwa upenyu hwakanaka, obva wazorova dunundu kuti mweya wangu zorora hako. Kuzviyepera ikoko, Ishe ari kuti upenzi ihwohwo. Saka musava samapenzi. Itai zvinhu zvenyu neungwaru, itai zvinhu zvenyu nekuchenjera, muchiziva kuti kuguma kwaswedera, kuguma kwapedyo. Uye kuguma, kana tiri kutaura zvekuguma, tiri kutaura zvemashomanana mazuva ako auinawo panyika. Mazuva ako iva uinawo panyika mashomanana, nokuti mangwana chaiyo kwazoswera wafa, zvatopera. Nhasi chaiyo chaiyo Dzingwa nebhonzo uchidya sadza. Izvezvi mumwe anenge achikakadzana nenharo, ari pakati pekuita nharo obva atsimbwa nemate ake, obva atitambarakasa zii. Vanhu voti arohwa nezvinhu, arohwa nezvinhu zvipi? Yakwana nguva yake. Zvino mumwe nemumwe haana kana kuti azive kuti nguva yake nderipi. Kune vaya vanoromba, anorombera makore kuti ararame chaizvo makore mazhinji nohurombwa hwake, ofungidzira kuti hurombwa hwake huchamupa makore akanyanya. Asi makore aya ararama haazive kuti pamwe zvimwe Mwari angada kuadhabhula, asi nekuti aromba Mwari akabva aisa pahafu, iye wacho wawarombera iye obva wati uchararama 10 years kana 20 years, kunge iye ane simba rekuti urarame panyika dzino. Satani chaiye haana simba rekuwedzera makore pasi pezuva, asi Satani ane simba rekuadambura. Satani awedzere munhu makore pakurarama, asi Satani anomadambura. Satani chaanogona ndechekumek sure kuti haufe nenguva yacho iyo isati yakwana. Anomake sure kuti uchararama iwewe, kana paine zvirwere zvipi anenge achizvirwisa ndiye, achizvimisa. Kana paine hosha dzipi anozvimisa ndiye kuti usafe iwewe. Asi Satani haapakapa munhu makore ekuwedzerwa kurarama. Pane vaya vaitaura vachiti aiwa zviko zvekuti Mwari anowedzera makore emunhu pakurarama. Mwari anowedzera makore emunhu pakurarama. Zvakatomboitika Bhaibheri zvikanyorwa mubhuku. Kana zvakatoitika zvikanyorwa mubhuku zvinotoitika kuti vanhu vanonamata kuti Mwari awedzere makore ekurarama. Shoko rakataura kati kudza mai nababa vako kuti makore ako awedzerwe pasi pezuva. Saka nharo dziri kupi? Saka iwe unononokereiko kuti utendeuke? Unononokereiko kuti utendeuke? Unononokereiko kuti ushumire? Unofanira kuti ushumire Mwari. Kushumira Mwari ndokunzi munhu waMwari. Kushumira Mwari ndokunzi mwana waMwari. Kushumira Mwari ndokuti iwewe upone. Daa vanoitirwa nyasha ndeavo chete vanoda Mwari. Vanoda Mwari ndo vanoitirwa nyasha, nyasha dzowedzerwa kwavari. Asi vasingade Mwari ndo vanobva vaparidza evhangeri yenyika, evhangeri yaSatani diabolo. Nokuti kune evhangeri yazvokwadi inobva kumusoro kudenga, inotaura zverudo, inotaura zvaMwari, inotaura zvaKristu Jesu Ishe wedu, kwete evhangeri yenyika inoparidza zvakaipa zvose, inoparidza zvakapesana neshoko raMwari, inoparidza zvinoopoza shoko raMwari. Izvo zvokuziva kuti evhangeri yenyika, evhangeri yaSatani diabolo. Mwari ane ngirozi dzake naSatani ane dzakewo. Mwari ane vakuru vanogara pamberi pechigaro cheushe vanonamata Mwari usiku nesikati. Satani anawo vakewo vakuru vanomunamata iye masikati usiku nesikati. Mwari ane vanhu vake vanomunamata, vanomuda chaizvo, vanomuitira mabasa, vachimushumira. Satani ane vakewo vanomuitira zvakadaro saizvozvo. Saka unoona kuti zvekudenga ndizvozvo chaizvo zvinofanira kunge zvichidiwa pano panyika, asi nowakaipa akabva ashandura zvekudenga apo agadzira zvake pano panyika. Ukaziva kuti nyika ino yakatukwa, nyika ino yakamirira moto, nyika ino ine muchinda wenyika ari kuitonga, ndiye Satani Diablosi, ndiye ari kuitonga, ndiye akaibata ushe. Asi pane chinguva chatakamirira, chinguva chekuguma kwenyika, Ishe wedu paachauya, zvoratidzirwa chaizvo kuti zvose zvakaiswa pasi perutsoka rwake. Nyangwe vatumwa vekudenga, nyangwe zvisikwa zvipenyu, zvose zvakamira kuti vachiona kubwinya nezuva iro Ishe raacharatidzwa kuti zvirokwazvo ndiye Ishe wamadzishe, ndiye Mambo wamadzimambo. Mabvi ose achagwadama pamberi pake, marudzi ose achamunamata, kudenga napanyika dzose, zvose zvichauya pamberi pake. Zvikomo zvikuru zvichatiza, zvichaderera, panofamba mvura pachaoma, vanhu vose vachapfugama pamberi pake. Mweya yakaipa chaiyo ichamunamata, ichamukudza. Vachataura zita rake kuti Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Zvino evhangeri zvayakasvika pavanhu inyasha dzakadururwa pamusoro pavanhu, pamusoro penyika, kuti Mwari akatuma shoko evhangeri kuvahedheni, kuti vahedheni vatendeuke. Vahedheni ndevapiko? Vahedheni ndiwe neni. Takanga tisiri vaJudha, takanga tisiri vaIsraeri, saka takanga tiri vahedheni nokuti tatina kubarwa muimba yaJudha. Hongu, tine marudzi akabva kuna madzibaba edu Abrahama, asi hatizati tiri vana vaJudha. Vana vaJudha vakanga varipo, asi vana vaJudha nokuti vakatadzira Mwari vakatamba kutendeuka, Mwari akazvigadzirira rimwe Jerusarema idzva rekumusoro kudenga rakanyorwa mubhuku. Ndo pakabva zita rechechi ino kuti Jerusarema idzva pa 21 tibva taiverenga zvakazarurwa 21 pa 9 mavara makuru aripo anoti Jerusarema idzva. Ndo Jerusarema idzva rakasikwa naMwari, rakazvigadzirira vaIsraeri varamba kutenda Mwari, varamba kutendeuka nezviratidzo zvizhinji zhinji zvakaitika paJerusarema, asi vakaramba kutendeuka, vakaramba kutenda Mwari, vakatadzira Mwari, vakaramba vachitadzira Mwari kusvika Mwari ataura kuti ndakuzvisikira rumwe rudzi runobarwa nomweya, ndo rudzi Jerusarema idzva. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe wakanga aine ndiro nomwe dzizere namatambudziko manomwe okupedzesera wakasvika akataura neni achiti, Uya pano ndigokuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Ipapo wakandiisa mumweya kugomo guru refu refu, akandiratidza guta dzvene Jerusarema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, riino kubwinya kwaMwari. Chiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejaspisi rinovhenekera sekristaro. Teo Jerusarema idzva. Mwari akazvisikira rudzi akati ayewa rudzi ndakurisika nomweya asi kuti risikwe nemweya wako panofanira kuregererwa zvivi paregererwa zvivi panofanira kubarwa vanhu vatsva vabarwa patsva pamweya vanhu ivava ndo vachagara muguta iri rinonzi jerusarema richagara nekusingaperi saka uchiona shoko mwari akabva waya neshoko akati aiwoka ukana uchinge wanzwa shoko iwewe obva watenda kuti jesu ndiye ishe obva wajorodwa obhabhatidzwa iwewe muzita rababa remwanakomana nemweya mutsvene wadaro obva wabarwa patsva wabarwa patsva wamwana wejerusarema wamwana wamwari mweya wamwari obva waiswa mauri chiedza chamwari chobva chabwinya mauri iye mweya ndiye anobva akuvandudza kufunga kwako nendangariro dzako nekuita kwako nekutenda kwako zvose zvovandudzwa munhu mukati ochikwana kukwaniswa kwemunhu wemukati ndokukwaniswa namabasa omweya nezvipo zvemweya nezvibereko zvomweya zvowedzerwa mauri munhu ova munhu akakwana Pazvibereko zvomweya zvinobva kumweya. Iyo mweya wacho ari mamuri wamakapiwa. Makapiwa mahara mweya. Ani nani unokumbira anopiwa. Munokumbira zvipo izvi zvinowedzerwa kwamuri, Mwari unokuwedzerai. Vamakapiwa zvipo zveunyoro chaizvo. Ungapiwa zvipo zvekuyananisa hama. Vamwe zvipo zvekuparidza, vamwe zvipo zvekuporofita. Asi Mwari obva ataiwa hapana chipo chikuru kudarika chimwe, nokuti zvose zviri kubva kune mumwe chete, kuna iye mweya. Saka pane vaya vanoti ah, vaporofiti ndo vakuru. Aiwa, pamberi paMwari hapana vakuru, muri vana vaMwari makaenzana. Asi kuenzana kwamakaita kusiyana pakutenda kwenyu ndokusiyana kwenyu, kuti vamwe vane kutenda kukuru, vamwe vane kutenda kuduku, vamwe vane zvipo zvakasiyana siyana, vamwe vane zvekurota chete, vamwe vane zvekuratidzwa chete, vamwe vane zvose zvekuprofita zvacho, zvekurotesa zvacho, zvekuparidza zvacho. Asi zvipo zvose zvinopiwa kuvanhu vamwe vane zvipo chaizvo zvekuimba, kuti vakaimba hozana yaMwari chaiyo chaiyo, vanorwara vanopona, vakabatwa neketani dzowakaipa dzinodamburwa, nevakarara panhongo vafe vanomuka, vanzwa hozana ichiimbwa nemunhu akaitirwa nyasha, akapiwa zvipo zvomweya zvokuimba. Vamakapiwa zvipo zvokunzvera mweya chaizvo, kuti vanzvere mweya uyo, kuti mweya uyu zviro kwazvo mweya wakabva kuna Mwari here, kana kuti tabatwa zvana papa panapa zvoma anoiti koiri zvokutsvaga mari. Mweya unobva kuna Mwari uyu. Saka Mwari ngaakudzwe nenguva dzose. Asi vanhu ngatitendeukei tikurumidze, ngatiitei zvinhu zvedu nekukurumidza. Seiko muchidhopa dhopa? Seiko muchinonoka pazvinhu zvenyu? Mwari haadi vanhu vanonoka, anoda vanhu vanoita zvinhu zvavo nenguva uye nekukurumidza. Kana tati takunamata Mwari panguva ino, vanhu vese tatofanira kutopfugama tatoimba mahozana ekudenga, Mwari ekudenga agonzwa kunyengetera kwedu. Kana takawirirana hama kuti takuenda kugomo, tatofanira kutoisa mapeturu mumota dzedu toenda kugomo takutoronamata. Hatifaniri kufunga kairi katatu, hatifaniri kuita ndangariro zhinji dzokufungisisa kuti zvino toenda here, kana taenda todzoka ngwai. Munhu kana tati takuenda kugomo, takuenda kugomo hama, zvokuti tikudzoka ngwai izvo mubvunzo wave munhu ari kuda kunonokera pazvinhu zvake. Tikati takungotsanya, toronga kuti takutsanya. Kana nguva yekutsanya yakwana, takutoita zvekutsanya. Hapana achadzokera kumashure kuti ah, manje inini inini ndinorwara kaini, ndine mapiritsi andinomwa, ee ndine zvakati, ndine zvinondinetsa. Wakutononokera pazvinhu. Mwari haadi vanhu vakadaro. Kana taita kuti takunyengetera, takunyengetera, takuzvitsaurira, takuzvitsaurira, takuenda kugomo, takuenda kugomo, takubata basa panguva ino, takutobata basa panguva ino. Saka Mwari haadi vanhu vanoita zvinhu zvavo vachinonokera. Kana munhu anzwa shoko evhangeri yazvokwadi ichiparidzwa, munhu otenda kushoko raMwari kuti aiwa zvishuva shoko randibata, dai ndatendeuka nhasi anonzi nhasi. Munhu anofanira kuita zvinhu zvake nekukasika. Kuti aiwa shoko iri zvaraparidzwa zvimwe ndini ndokuparidzwa pano kunzi nditendeuke nhasi nokuti pamwe mangwana ndendisipo. Saka rega nditsvage kuri kuparidzwa shoko, nditsvage kuna vanhu vaMwari vanonozhorodha nozhorodwa. Zvino muporofita Johani waiparidza shoko murenje, achiti achiparidza murenje achiti tendeukai, ushe kudenga hunoswedera, tendeukai imi vana venyoka. Aiparidza murenje, asi vanhu vaita kana vasvika vakanzwa shoko, ovanzwa shoko muparidzi ari kutaura chokwadi, shoko raakataura ndera chokwadi, saka isusu tinofanira kuti jorodhe sekutaura kwaari kuita. Obva avajorodha, obva avaudza kuti ndakujorodhai zvangu, asi inini pane mukuru ari kuya andisingakwanise kana kusunga rutambo rweshangu dzake, asi kana achinge auya iye achakujorodhai nomweya nomoto. Saka paya patinokubhabhatidzai, hatisi kubhabhatidzai kuti mavedu, hamuzati muri vedu, asi mavana vaMwari, mavana veimba, machechi. Zvino kune rubhabhatidzo runoitwa nevanhu vane maoko akaipa, nemaoko akaora, nemaoko akasviba. Rubhabhatidzo irworwo haurusvike. Kana wakabata mushonga wekuti umisikidze chechi, wamisikidza chechi, wobva wabhabhatidza vanhu vako muchechi imomo, uchiti ava vanhu ndevangu, obva wavabhabhatidza. Rubhabhatidzo iroro hauripo, kudenga harisi kuzivikanwa. Basa iri richayerwa kudenga, basa iri richavhetwa kudenga naMwari. Asika zvakanaka ndezvekuti vanhu vanofanira kuti vatendeuke zvakanaka, woziva kwekutendeukira, woziva kwekujorodwa. Kana wanzwa shoko, watenda kuti aiwa pana pashoko raparidzwa, pakadeedzerwa kunzi pari kuJorodhani, enda kunojorodwa. Kana mwoyo wako uchikupupurira kuti aiwa pana paparidzwa shoko razvokwadi, varume ava vari kufamba nebasa raMwari, rega ndijorodwe, jorodwa. Usanonokere zvinhu zvako. Mwoyo wako kana uchikupupurira kuti aiwa hayi ndinoda macheche madzibaba angu, enda unojorodwa kumadzibaba ako ikoko, asi jorodwa utendeuke. Vanhu vakawanda vaparara nekushaiwa zivo. Mwari unotaura achiti vana vangu vaparara nekushaiwa zivo. Ngajorodhani racho rikajorodwa, kana munhu acho ari kujorodha asina kururama pamberi paMwari, jorodho iroro harishande. Zita rako harinyore mubhuku remweya dzakupenyu. Ndo vaya vanonzi vari kutambisa mweya yavanhu, paya panonzi naMwari muri kutambisa mweya yavanhu vangu, ndo panenge pachitaura kuti munhu akanobata gona uyu, akanobata mishonga kun'anga, akaumisikidza basa raakamisikidza, obva anotora tabhuku kana kuti swimming pool yoiswa paunzi zazai mvura muswimming pool, poiswa mvura mutabhu, vanhu vojorodhana mutabhu, obva vati jorodha kwacho as long as watongopinda mumvura zvako zvaita iwe. Panojorwa munhu pane basa romweya rinoitwa, pane basa romweya rinoitwa kuti mweya waMwari uburuke, munhu wemukati abarwe patsva. Kufa nokumuka kunenge kwatoitika ivo pasi. Saka uchiona vamwe pavanotongopinda mumvura vachange vatofa, utokubuda vachifemereka, unenge watofa nokumuka. Mweya womunhu unofanira kutofa, unobva watomuka. Paunobuda mumvura unofanira kubuda waane mweya waMwari. Zvino kana pasina zvomweya zviri kuitwa, pasina vanhu vaMwari vomweya vanoita zvomweya, pasina vanhu vaMwari vakakwanira zvakare pamberi paMwari, jorodho iroro rese raitika here sei? Panenge pari pasina. Mvura inofanira kutanga yanyengetererwa yokumbirirwa kuna Mwari wekumusorosoro kuti Baba takujorodhana yeni mumvura iyi. Mvura iyi ngaizadzwe nesimba rekudenga rezvokwadi, muzarure mahwindi edenga pabasa rakuitwa panapa. Kuti kungopinda imomo kana pane chirwere chipi nechipi chinofanira kupera. Kana pane dhimoni ripi neripi rakakugara rofanira kubuda. Kuti pagare chinhu chipenyu, pagare mweya waMwari. Kana mweya waMwari agare pane tsvina. Tauchiona saka uchiona vakawanda vanojorodwa kana vajorodwa vanopinda vaine hasha, vanopinda vaine kusanzwisisa, vanopinda vaine nharo pakuita zvinhu zvavo, vanopinda vaine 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 kushora, vanopinda vaine kutaura nekunyunyuta, vanopinda vaine makuhwa, vanopinda vari mbavha, vanopinda vari mhombwe, asi kana vopinda vofa vomuka. Panobuda munhu mupenyu. Ndo vanhu vanotanga kupupura vachiti aiwa baba ava vakatendeuka zviro kwazvo, vaita mabasa anoshamisa kunyika, vaimwa doro zvisingaite, vaipomba zvisingaite, vairova mukadzi zvisingaite, asi pavangojorodwa chete tiri kuona kuti Mwari akanaka. Vapfava baba, asi yanga iri shumba mumba musingagarike. Ndo mabasa emweya kuti munhu wekare afa, pamuka chipenyu chaiswa naMwari pamusoro pake. Ipapo Mwari obva akudzwa, vekudenga vanobva vaita pati ikoko kupembera kunamata Mwari wamasimba ose ngaakudzwe nekubwinya kwake nokusingaperi. Ndapaita munhu watendeuka nyange akaita mumwe chete, nokuti auya kuimba yaMwari. Saka rujorodo haruzi rwekufadzana, haruzi rwekumahumbwe. Saka wakaipa akauya apa, auya akabva awandira ipapo, akati ndikavatadza kuvabata uku, ndikatadza kuvabata pakutenda, ndikatadza kuvabata munyika, ndozovabatira pajorodo racho iroro. Saka robva svika ubva bata vanhu pajorodo, ubva vakuitira jorodo yefeki. Vanhu vati tapona, tapona, tapona. Asi ndipo unoona kuti munhu ajorodwa, asi mabasa aakuita haasi kuenderana nokupona kwake. Akuita wese pazvinhu zvake. Akafa akamuka here uyu? Haana. Nokuti dai akafa akamuka, panofanira paine chipenyu chakufanira kutonga muupenyu hwake. Chipenyu ichocho ndo mweya waMwari. Mweya waMwari kana atonga pakati pemunhu, kana atonga zvakare mweya wemunhu. Mweya waMwari anobata zvine unyoro, anobata zvine zvibereko zvomweya nezvipo zvomweya zvinowedzerwa kuvanhu. Saka panguva iyi inguva yaMwari, inguva yeshoko evhangeri iparidzwe kumarudzi, inguva yekuti munzwe shoko iri motenda moita zvinhu zvenyu nokukasika nokukurumidza, nokuti makore amuinawo mashomanana amuinawo pasi pezuva. Saka munononokereiko? Munononokereiko pazvinhu? Yapinde mubhuku. Zvino pane nhau yaPauro. Hakuna munhu asingatendeuki. Vaya vanozvikudza kuti hayi kutendeuka tendeuka hayi hakuna munhu asingatendeuki. Iri kune vaya vanotoziva kuti hakuna vanhu vanoita mabasa akaipa. Ivo vacho vaita mabasa akaipa vane nguva yavo yavachasvika vachatendeuka. Saka hakuna munhu anonzi atendeuke. Kutendeuka kuchasvika uye kunosvika. Vamwe vanoti kana tsivi ichinge yorira Kana tsivi ichinge yorira, vanhu vanofanira kuti vanzwe. Kana hwamanda ichinge yoridzwa, vanhu vanofanira kuti vanzwe. Musanzwe nenzeve, nokuti nzeve hadzinzwi. Inzwai nomwoyo, nokuti mwoyo ndo unonzwa. Ishe akataura akati, vane nzeve dzokunzwa asi havanzwi, vane meso ekuona asi havaoni. Musaone nemumaziso enyu aya, nokuti maziso enyu hapana chaanoona, asi onai nomweya. Inzwai nomweya, onai nomweya, taurai nomweya, pupurai nomweya waMwari. Meso anoona zvaanoona zvenyama, zvobva zvaita zvenyama, zvobva zvaperera kunyama. Nzeve dzinonzwa zvenyama, zvobva zvadzikwa kunyama, zvobva zvatenderera pavanhu kunyama, zvobva zvapera. Asi kana zvobva kuna Mwari, kana Mwari achinge otaura, uchinge wonzwa kuti Mwari ati, chinhu ichocho chipenyu chinobatsira vanhu, chobatsira kana iye muridzi wacho achinzwa. Kana kuri kuona zvomweya, Mwari obva akuonesa zvomweya pamweya kuti zvibatsire vanhu, zvibatsirike. Paipe Mwari panopa zviratidzo. Haasi kupa zviratidzo kuti mufare muone munakidzwe. Kana muda kunakidzwa munoona TV mobadza Netflix, moona YouTube, unoona movie yenyu ikoko monakidzwa ikoko. Asi kana Mwari akuzarura meso emunhu kuti aone zvomweya, pane mabasa omweya akufanira kuti aitwe kuti vanhu vapone. Zvimwe iwewe, zvimwe hama yako iri pasaidi pako. Zvimwe nyangwe hama yako usingazopinda naye chaiye Mwari anokwanisa kukuratidza. Mwari anenge ane chinangwa chaanenge akupa chiratidzo ichocho. Nyangwe hope chaidzo Mwari anokupa hope, akupe hope kuti uwane entertainment kakuhope. Chanzi andarota anga ndedzangu. Dzako iwewe, iwewe wakamboaplaya hope iwewe. Ndekupiko kwakunoaplaiwa hope? Tipewo Mwari titingonoaplayawo dzedu. Tinoti Mwari tipeiwo dzakadai, Mwari atipe idzi. Isha Mwari akati, ndini Mwari wako, ndinotaura nemunhu, nekuzviratidzo, nekuhope, nekumweya, ndini Mwari wako. Hope idzodzo ndobva unobva kuti haa ndedzangu, dzako iwewe, iwewe, unoziva unobva hope. Unoziva kwadzinobva hope. Kunonyorwa madhipi, tipe application, tipe link, tikandowo ikoko application yehope. Zvino kana hope tsviko dzouya Mwari akupa hope, asi dzimwe dzinobatsira iwewe, dzimwe dzinobatsira hama yako, dzimwe dzinobatsira kana kereke chaiyo. Saka Mwari anopa vanhu vake, Mwari anenge achitaura so nevanhu vake. Sezvamunoita apa kana vaprofita achiprofita, moti ava ah, vaprofita anoprofita achisiya. Iwewe kana uchipiwa hope usingataure, wakafanana neprofita anoprofita achisiya. Nokuti profita zvaapiwa si zvake futi. Ukaona profita achiti aiwa ndazoona kuti hazviite, hazviite zvipi? Zvipi ko zvisikaite? NdaMwari kana kupa chiprofita, obva ati profita pamusoro pechinhu ichi. Uti ngana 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 pachinhu ichi. Iwe obva wati ngana obva wasiya ngana ngana. Obva wati haa ndazoona kuti hazviite. Iwewe unoziva zvinoita nezvisingaite iwewe manje iwewe. Kudarika muridzi wemunhu iwewe ndounoziva manje. Muridzi wemunhu akupa chiprofita kuti profita pamusoro pamarangandaya uti marangandaya achamuka. Iwe wati ah ndinoona kuti hazviite panozofungidzwa kuti ndakabata iwewe. Ukaona muprofita achisefa siya zvimwe hazvina kubva kuna Mwari. Zvabva kuna Mwari anofanira kuzvitaura nokuti hazvizi zvake. Kuna muprofita Ezekieri Mwari akataura akati, ndarongedza shoko rangu mukanwa mako, enda uprofite kumarudzi iwaya nyange vakaramba, rava vaudze zvandataura kuti ndini Jehovha Mwari wavo ndataura. Chanzi kwa vakasateerera nokuti vanotaura chete Mwari munotaura zvengano. Mwari akati enda uti ndini Jehovha Mwari wako ndataura saizvozvo. Ndichabatidza moto pakati pehama dzako, pakati pemiti minyoro ndichabatidza moto, pakati pemiti yakaoma kubva kumusoro kusvika nyika yekuzasi ndichabatidza moto. Kana ndakubatidza moto iwoyo, vanhu vose vachaziva kuti moto uyu haungadzimwi, moto uyu wabatidzwa naMwari chete, hakuna mumwe. Zvino Pauro wakanga vachiita mabasa akaipa. Iwe unoti unoita mabasa akaipa, mabasa ako manyoro madiki kudarika mabasa aitwa naPauro, nokuti Pauro aitouraya, aibata munondo, ainodambura musoro, ainodambura vanhu vana vadiki musoro navabereki vacho musoro, nokuti anzi vari kunamata Kristu, vari kutenda kuna Kristu. Akatambudza chechi. Zvino iwe utori nani, iwe unongoroya ka iwewe, ati unongoroya kumba, unongomuka usiku obva wangoroya wodzokera kumba kwako. Hausi kuuraya mazuva ano vanhu vari kungoremara so munhu anomuka ane muromo pasaidi munhu anomuka ane zvirwere munoenda moadyisa vakarara vanhu achidya vakatakura matambudziko mudumbu nokuda kwako iwe vamweni vanongopomba ati munongopomba vobva maenda mopomba vapedza kupomba modzoka modzoka mobva aiwa tinoreurura mwari atiregerere vobva maita isa izvozvo Vamwe munoba kuba chaiko kuba unonhuhwa unozoona kuti kuba uku rashavi hakuchazi kuba kwemunhu angowanikidza zvinhu apa kwato kuba kwedu kune zvimadhimoni mukati nechivanhu mukati hakuchazi kuba chaiko namakuwa munoita munoita makuwa munotaura vamwe munoshora vamwe munotaura vamwe munochochora chochora munobata dziri dzenyu ndodzamunenge muri kuchimhanya nadzo. Asi ndikuudza kuti ese mabasa enyu amakaita nekushata kwawo kwamunoaita Pauro aitoita ane ropa pasi. Pauro akanga atone musoro yevanhu pasi. 6 feet vanhu vachinyura. Saka kuromba kwako kwawakaita Mwari anokuregerera neurombwa hwako. Zvako zvawakaita uchirepa vanhu izvi Mwari anokuregerera. Zvako zvawakaita uchiuraya vanhu izvo zvezvo Mwari anokuregerera. NdaMwari kana achada kukushandisa anovhura nzeve dzako iwewe, anokurova nechiedza chake kudenga iwewe ndo unonzwa wega kuti ah, Mwari ataura nena. Kanditendeuke. Obva watendeuka nekukasika. Kwete kuti munhu ano unoona munhu achisenda message. Tete Tilda ndakaromba zvinhu zviye zvakundinetsa nditsvagirewo munhu zimeseji rikutaipwa nditsvagirewo munhu anobvisa urombwa uyu asi mari yangu yoramba iripo neupenyu hwangu woramba uripo ndozvoita mari vachendeuka izvozvo tizvoita munhu ari kunonokera pazvinhu zvake mari yake yayo urombwa achiri kuida upenyu hwake achiri kuhuda asi chaasiri kuda iye zvikwambo izvi haasi kutaura kuti da mwari ari kutaura kuti da mwari kuti nditendeuke aiwa anomuponesa asi iye manje ada kubatira pazvinhu zvake aiwa mari yangu ichengete upenyu wangu uchengete ndikuona munhu angotora zvikwambo izvi chete ndosara ndiripo nebhegi rangu inini murombo hazati ari munhu ada kutendeuka hazati ari munhu ari kuita zvinhu zvake nekukasika itai zvinhu zvenyu nekukurumidza munononokereiko tomubvunzo unononokerei unogononokerei evhangeri yekuponeswa kana ichinge yosvika kana ichinge yoparidzwa itai zvinhu zvenyu nokukurumidza nokuti denga harimirire kuna anononoka kuna anokambaira harimirire akadaro unoona munhu anoita zvinhu zvake nekukurumidza neaction kuti aiwa mwari zvinhu izvi ndikuona kuti zvinhu zvinoda mwari mukati varume ngatinamatei vanhu vobva vapfugama vobva vanamata mwari anoda daira vakadaro unobva ti apa kesatani akachikunetesa ee eh, unoneteswa nokuti anenge aona ega kuti yakaneta ari kubhaisa uyu mwoyo wake asingatendeuka satani anange achizviona izvo kuti ari kuti ari akatendeuka sa satani akutendeuka Ona mumwe munhu achizwa shoko yandaparidza pana obva ati mufundisi ari kuparidza shoko yevhangeri yakanaka ndofana kutenda kubata action abva ipapo obva anzi gugugugugu nokupa do tianiko girlfriend yasvika gugugu tianiko shamwari yasvika nedoro Evhangeri mbiri ndiyo anofananidzwa nembeu yakakushwa, imwe yakakushwa munzira, imwe yakakushwa paivhu rakanaka, imwe yakakushwa murukato, yakati yabuda ikabaya norukato ikafirapo, imwe ikatsikwa tsikwa tsikwa navanhu munzira ikafirapo, yakanga enda paruware ikarohwa nezuva ikafirapo, asi yakanga iri muvhu yakanaka yakabva yamera ine zvibereko zvizhinji. Saka ndo vaya vekuti vakanzwa shoko obva varohwa nezuva nokuti vari paruware vachikobva kunzi ameni chivhara panapa gogogoi choni obva asvika ande kudoro shamwari takwanira girlfriend nyowani obva atokanganwa evhangeri yese obva atoti hande ikoko obva vaenda vachimhanya ikoko kuti ndapiwa girlfriend nyowani hande todya mari ikoko evhangeri musango Dove yekuti evhangeri inosvika pamwoyo pavo asi haigare nokuti pavari pacho pane ruware pamwoyo yavo. Saka action yamunofanira kuita action ndeyekuti kana matenda kuti Jesu ndiye Kristu, matenda kuti mada kutendeuka, mumbomira dzeshamwari dzenyika. Shamwaridzanai nevanhu vanotsvaga Mwari, shamwaridzanai nevanhu vanoita zvekunamata, vanoita zvekutenda kuna Mwari. Vaya vanenge vachitaura kuti tinoenda kusowe kunonamata, enda naivavo. Vaya vataura kuti tine gomo nhasi usiku, enda naivavo. Vaya vataura kuti handei timbonoshanya timboenda kuchechi yekwakati, enda neivavo. Sasare. Nokuti ukasara panosvika chovi anosvika nesikadhi rake rakazara kudai so oh, achisheka zisikadhi shamwari uri kuti urimo here umu yakatomboti tizorere pamutapo tichimwa sikadhi redu iwe nokuti hauna action wakangoti rabada wagara pamba hapana zvauri kuita makutomwa sikadhi uri pasi pemango hapana action Satani anotoziva kuti ah, munhu uyu haana action anongotaura. Saka ndakutendeuka, ndakutendeuka, ini ndichatendeuka, angori manyawi. Asi moyo wekutendeuka usati wasvika. Haasi kuda. Nokuti vakawanda vanoverengera verengera. Kangani uchiverengera madhiri ako iwe? Chazodai so dhiri rangu ndikadai so mangwana ndikadai. Ah, but ndikaenda kuswera mangwana nezvinhu zvangu pamusika zvinotengwa. Zuva racho rakapera racho idai wanotengesa pane mumwe anovhaira zuva iro obva asvika obva aflada market mangwana paunouya vanhu hayo nezuva takatenga zvinhu zikaite zvakatengwa zvikaita nezuro zvaflada izvezvi nokuti unononokera pazvinhu zvako unoteerera muviri pazvinhu zvako varume kana tatenda utawirirana varume takudai takutodai Kana varume vakarwa hondo dai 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 vaiverengera dai Zimbabwe ikasununguka. Vachiti ah, varume varungu ava vanyanya kutipomba. Asi dai tava ataka next month. Ndoona kunge next month kuri nani because kunenge kwakudira kazuva izvo zvikuri kunaya hakuite. Dai takasununguka nini. Ngara tiendera takabopwa navarungu izvo. Takatapwa. Saka itai zvinhu zvenyu nekukurumidza. Zvino Pauro wakadavira pamusoro pamberi pavanhu unoti chii Pauro? Varume hama, madzibaba, inzwai kuzvidavirira kwangu pamberi penyu zvino. Ivo vakati vachinzwa kuti wotaura navo norurimi rwechihebhuru vakanyanya kunyarara vada kuteerera kuti vanzwe kuti uchati kudiiko murume uyu. Iye akati, inini ndiri panapa ndiri muJudha, ndakaberekwa naTaso muGirikiya, asi ndakarerwa muguta rino pamakumbo aGamarieri, ndikadzidziswa netsika kwadzo dzomurayiro wamadzibaba edu, ndichishingairira Mwari semi mose muri pano nhasi, ndikatambudza venzira iyi kusvikira pakuvauraya, ndichisunga varume navakadzi nokuvaisa mumatorongo. Mupirisita mukuru sezvaakandipupurirawo namakurukota ose, ndikapiwa mwadhi navo kuhama, ndikaenda Dhamasko kuti ndiise Jerusarema avo vaigarako vakasungwa kuti varohwe. Zvino ndakati ndichifamba ndoswedera Dhamasko, anenge masikati kuma 12 12, pakarepo ndakapenyerwa kwose nechiedza chikuru chaibva kudenga, ndikawira pasi, ndikanzwa inzwi richiti kwandiri, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? NdiPauro ari kupupura pamberi pavakuru, pamberi pamakurukota, pamberi pavanhu, ari kupupura Kristu nekusangana kwakaita naKristu. Akati, aiwa kainini maindiziyawo, ndiri muRoma akakwana, ndinototenda kumurayiro, ndo wandaidhifenda murayiro, ndichifamba nebasa remurayiro, ndichiuraya vakadzi navarume, ndichivadambura musoro, ndichivaisa matorongo kuti varohwe, vachirohweswa chaizvo, kuti varambe zvekutenda kuti Jesu ndiye Ishe. Mose maizviziva imi. Asi ndakati ndapiwa mhadi yekuti ndiende Jerusarema kuti tinorova vanhu vari ikokoko. Ndakati ndapinda munzira pane chiedza chakandirova masikati machena zuva riri bherekene, asi pane chiedza chakabva kudenga chikandipenyera chikandirova. Ndikawira pasi ndikanzwa inzwi richiti kwandiri, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Ndikapindura ndikati, ndimi aniko Ishe? Akati kwandiri, ndini Jesu weNazareta waunotambudza. Zvino vaiva neni vakaona chiedza ichi, asi havana kunzwa inzwi yokutaura raitaurwa neni. Hongu, chiedza chinopenyera vanhu vose, asi havazi vose vachanzwa inzwi rake. Chiedza chapenya pamberi pedu tose, asi havazi vose vachanzwa inzwi rokutaura kwomweya. Saka chechi yese haingaperi kutaura nomweya, zviite. Hakuna chechi ingati yekupere kutaura nemweya kuti vese anotaura nemweya, vese anoprofita. Hakuna zvakadaro. Chiedza chingapenya, asi kunzwa kwokunzwa tinonzwa mumwe nemumwe anonzwa pake. Naizvozvo mumwe nemumwe paachanzwa pake, paanenge anzwa napo ipapo, pachaita kuti iye ararame, pachaita kuti iye afambise basa raMwari. Pekuno izvi. Saka nekuipa kwako uku nekutadza kwako uku chiedza chaMwari kana chopenya kwauri chichapenya nenguva yacho chapenya kwauri. Mwari zvaachataura newe achataura newe wega. Mwari haaite zvemagurupu. Kana Mwari ataura newe kuti iwe shamwari pahama dzako idzi iwe dawatendeuka wanamata Mwari, wadii kunditsvaga nguva isiripo? Ita saizvozvo, ita zvinhu zvako nokumhanya nokukurumidza, nokuti mumhuri yavahedheni iwe pamwe Mwari ndo waakasarudza iwewe uri woga, ndo waada kuti unzwe iwewe. Saka usafe wakati ha nokuti cheche madzibaba angu takakurira kuRoma kana kuAnglican, takakurira Salvation Army, saka zvokunzwa zvomweya hatitende kumweya, tine masabata kaizvi zvomweya hatitende kumweya. Asika kana Mwari akupenyera, wanzwa izwi raMwari achitaura kuti uda kuti kudai, ita zvinhu zvako nokukurumidza, nokuti hapana Mwari paachazviratidza kumhuri yako yese, kwete. Ndikati, ndodiniko Ishe? Ishe akati kwandiri, simuka uende Dhamasko, apo uchaudzwa zvose zvakatarwa kuti uzviite. Zvino ndakanga ndisingagoni kuona nokupenya kwechiedza ichocho, ndikasesedzwa noruoko navandaiva navo, ndikasvika Dhamasko. Zvino mumwe murume wainzi Ananiasi, munhu wainamata Mwari sezvinoreva murayiro, waipupurirwa zvakanaka navaJudha vose vakanga vagerepo, akauya kwandiri, akamira, akati kwandiri, Sauro, hama, chiona. Nenguva iyo ndikaona. Mazvizwa kuti Ananiasi akati aiwa munhu aingonamatawo Mwari, achinamata Mwari pasi pemurayiro, achitenda murayiro, achiita zvemurayiro zvose, asi nokuti akanga akarurama pamberi paMwari, Mwari akatenda kwaari kuti munhu uyu anondishandira, da kumushandira kugova semudziyo. Saka zvichireva kuti munhu asina mweya anokwanisa kutokunamatira iwewe usina mweya kuti ubva kukweta mweya, tokokubata musoro tokunyamanyengeterera kuti Mwari, munhu uyu mubvisei pazvivi zvake, musunungurei, muzadzei nemweya mutsvene wenyu. Mweya waMwari unopinda munhu. Ananiasi anga asina kana simba raanga ainaro remweya waMwari, asi ainamata Mwari, akanga akatendeka, akarurama pamberi paMwari. Kubata kwake kwaipupurwa namarudzi, chinzi Ananiasi munhu waMwari, anoita zvemurayiro zvaMwari chaizvo. Hapana chakaipa chakaoneka pamaoko aAnaniasi. Ananiasi maoko ake akanga akachena. Saka kuchena kwamaoko aAnaniasi, Mwari akakwanisa kushandisa Ananiasi kuti ataure naPauro, Pauro meso ake avhurike. Mwari akati da kuti ubve ikoko uende Damascus. Waenda Damasco da kuti unoona Ananiasi. Asvika akaona Ananiasi, achikuona Ananiasi zvikanzi, Saulo, uya kuno, simuka, chiona. Pauro akabva apekenyuka akatanga kuona. Ananiasi kanga ari pasi pemurayiro, akanga asina mweya mutsvene waMwari, asi akakanga akarurama pamberi paMwari. Mwari akazviita izvi kuti vanhu vave nekutenda kuti ruponeso rwenyu harubve kuvaprofiti bedzi. Kana vanhu vaMwari vari vanhu vaMwari chaivo, Mwari anovashandisa vagova semudziyo inokosha. Munhu asina mweya anokunyengeterera, mweya anawo asi haana mweya wechiprofiti, asi ana mweya waMwari wekuponesa, wekuporesa. Saka shoko richiti paripo here vanorwara pakati penyu? Kana varipo ngavagare pakati pekereke, vagarirwa kumadariro, vakuru vaturike maoko avo pamusoro payo, vapone, vaporeswe. Isimba iro remweya waMwari. Saka pane vaya vanonamata vachinamata vaprofita, chinamata vaprofita, profita avo here kana asina kuya hakuna chechi. Muprofita haizi chechi, atoriwo mumwe mwana ada kunzwawo shoko rababa vachitaura. Kana asipo basa raMwari rinoendera mberi, rinofamba. Vanorwara vanopona, vanonga vachirwara vachishunyikana vanonyengeterera vanopona, vana madhimoni vanonyengetererwa vanobuda. Inhau yekutenda. Gamubati webasa mumwe chete, ibasa riri kubatwa. Mubati webasa mumwe chete. Mwari unozviratidza nenzira zhinji nokuti ndiMwari. Mwari unobata nenzira zhinji nemidziyo yake anobata nayo paanoda nayo kuti midziyo yake anoibata nekuishandisa zvaanoda. Zvino mumwe wainzi Ananiasi, murume wainamata Mwari sezvinoreva murayiro, waipupurirwa zvakanaka navaJudha vose vakanga vagerepo. Akauya kwandiri akamira akati kwandiri, Sauro, hama, chiona. Nenguva iyo ndikamuona. Iye akati, Mwari wamadzibaba edu wakakusanangura iwewe Pauro kuti uzive kuda kwake nokumuona iye wakarurama nokunzwa inzwi rake rinobva mumuromo make nokuti nokuti iwe uchava chapupu chake kuvanhu vose sezvawakaona nezvawakanzwa zvino uchanonokereiko nhai pauro zvawakuona uchanonokereiko simuka izvezvi ubhabhatidzwe usukwe zvivi zvako udane zita rani zita rashe saka vanhu vafanira kuita sei kusimuka kurumidza vakurumidza kusimuka tokurumidza vakaita sei kuvabhabhatidza tavabhabhatidza vosukwa zvivi zvavo zvose zvosukwa neropa raishe kuti vakwanise kudana zita rake haukwanisa kudana zita ramwari wakasviba rumaoko ako ane ropa maoko ako ane zvivi odana zita racho otanzi ishe anonzwa ishe havanzwe musanyeperwa nenyika kazi hamwari anonzwa munhu wese haanzwe munhu wese Ainzwa munhu wese dai pasina vana vari kutambura panyika. Dai anhu ese akakochengetwa. Vanhu vese upenyu hwavo uchiita. Asi Mwari haanzwi munamato yose, hakuna munamato yose anonzwa. Kuna muprofita Isaya Mwari akataura achiti ruoko rwangu haruna kupfupikiswa kukuropafadza ini. Nzeve dzangu idzi hadzina kutomboremerwa kukunzwai inini kunamata kwenyu. Asi zvivi zvenyu ndizvo zvinobvisa chiso changu inini Mwari pamberi penyu. Kutadza kwenyu kwamunoita uchitadza muri pamberi paMwari munenge muchizvibvisa so. Iye Mwari haadai so musoro. Mwari akangogara akadai so. Imimi ndimi muchitadzira Mwari kudai mega muchitiza kunyereredza kudai. Zvivi zvenyu zvichiwanda kusvika maakuseri kugotsi raMwari. Motanzi munamato uyu inonzwikwa yemunhu akunamata gotsi. Mwari ada kuti vanhu vake vauye pamberi pake avaone. Chiso chaMwari chikaenda pamberi penyu nechiso chako chikaenda pamberi paMwari, Mwari minamato yako anoinzwa ipapo ipapo. Zvinoitwa nekutenda. Munhu akasviba munhu asina kururama pamberi pamwari akanamatirira munhu ari kurwara munhu ari kurwara anofa musazonyeperwa kuti ah, munhu wamwari akauya akatinamatira panapa munhu akafa Inge iri nguva yaMwari, hakuna zvakadaro. Maoko ake akasviba. Munhu iyeye anamata ipapo tone mhosva pamberi paMwari. Mweya wemunhu totoisa pamusoro pake, rufu rwemunhu totoisa pamusoro pake iye. Nokuti hakuna munhu ane mweya waMwari, munhu ari kushandiswa naMwari, munhu waMwari chaiye chaiye anonamatira murwere, murwere obva afa. Hakuna zvakadaro. Kapana matwe. Mwari otaura kuti aiwa munhu uyu achararama here ararame kana achirarama kana kana achizofa Mwari anobva ataura kuti achafa nezuva rakati ipapo ipapo kuti aiwa kauyu kauti amunamatira zvedu asi mazuva ake aguma. Mwari ndozvaataura. Ane mazuva mairi matatu munhu kwete yekuti muprofita anokunamatirai oti munhu achapona munhu achapona obva akusimbisai nemashoko eruponeso obva aenda achichingoenda achienda vapedza 2 days munhu obva afa kufi ndimwari upi hakuna mwari akadaro kana mwari aiziva kuti munhu uyu achafa 2 days aigara ataura mwari kuti sanorongai zvinhu zvenyu munhu uyu takamata zvedu asi mazuva ake aguma Ndizvo zviri kutaura mweya, kwete kupa vanhu hope, false hope, kuti vanhu vave nekutenda kwenhema netariro yenhema kuti ah, anamatirwa nevapostori vaMwari, saka munhu achapona. Obva vanzi munhu achatopona, ndaona munhu uyu gore rinoteera chairo anenge aripo. Mwari obva ada kuratidza kuti aiwa kauya hapana chaanzwa uyu, handitaure naye uyu, handimushandise uyu, handimuzive muushe hwangu uyu. Mwari obva ati 2 days da kuti muprofita waMwari Anyadziswe. Ndozvinoita Mwari izvozvo. Nokuti hama nekutenda kwatiinako kuti Jesu ndiye Ishe, hakuna chingatikurire kunyange murwere akararamba kuti timuti ngaasimuke apore, hakuna chinotitadzisa. Tikanyengetera kana Mwari aida kuti aiwa munhu mazuva akakwana, Mwari ngaatitaure nesu atiudze kuti ee manyengetera zvenyu asi munhu uyu mazuva ake akwana, moudza chokwadi kuti sanorongai zvinhu zvenyu, ndo nyaya iripo. Kwete kupa vanhu kunhema kuti Mwari Mwari ava azviratidza kuti aiwa akada kuratidzai kuti ini nani ndina kutaura mune murume uyu akumunyadzisa uchingobva ipapo tamaratasa zi munobva ita wese kunzi apa angobatwa nemunhu wamwari chete anoswera akuchaya nekuchaya ana kudya achikurutsa nekuchaya chete kusvika patiripa ndozvazvinoita Zvino ndakati ndadzokera Jerusarema ndichinyengetera mutemberi, ndikaita sokubatwa mweya, ndikamuona achiti kwandiri, Kurumidza ubve Jerusarema zvino zvino, nokuti havangakugamuchiri kupupura kwako pamusoro pangu. Ipapo ndikati, Ishe, vanoziva vamene kuti ini Ndaiisa mutorongo nokurova mumasinagogi avo vaitenda kwamuri, uye musi wakadeurwa ropa raStefano chapupu chenyu, neni inini ndakanga ndiripo ndichibvumira kuti Stefano ngaaurayiwe. Ipapo akati kwandiri, Enda, ndichakutuma kure kure kwahedheni chaiko ndokwachakutuma. Mission yaPaul yakabva yachinjwa. Mwari aona kuti vanhu ava havasi kuzomugamuchira, vanhu ava havasi kuzomutenda Pauro nekupupura kwese kwaaita uko. Vanhu ava havana kana chavainacho, havana kana ruponeso rwakodzera kuti vasangane narwo. Ndakuti kuchinja Pauro, ndakuti kuendesa kuvahedheni, ende unobata basa kuvahedheni izvezvi, sumuka izvezvi, now now. Mwari aita zvake nechi nenguva faster faster basa roitwa faster faster nevanhu vakachangamuka kwete kuita zvinhu zvenyu zvinonokera zvinonokera kwete kazi Mwari ini ndandiripo ini Stefano paakafa ndandiripo ini ndikatotora matrofi ndaifamba nditora matrofi padamurwa musoro wevanhu vaMwari ndaitora trofi ndobva ndatora trofi ndichiti patakaenda Garirea takauraya munhu iyi ndo picture yacho iyi patakaenda kuEfeso ndio picture yacho iyi patakaenda kwaJudha ndio picture yacho iyi yevanhu vakadamurwa musoro achigara nerekodhi yematrofi Mwari akati ayewa iwewe siyana nazvo izvozvo enda kukutuma kwaHedheni nda kuti ufambe neevhangeri kwaHedheni izvezvo vakamuteerera kusvikira pashoko iro ipapo vakadanidzira vachiti wakadai ngaabviswe panyika nokuti havafanire kurarama. Vakadanidzira vakakandira nguo dzavo pasi vachifushura ivhu kuenda kudenga. Mukuru wechiuru chazana akarayira kuti aiswe kuimba yavarwi achiti abvunzwe nokurohwa zvikuru, interrogation chaiyo chaiyo, kuti azive mhosva yavakanga vomupoterera kudai. Zvino vakati vamusunga namakashu, Pauro akati kumukuru wezana wakanga amirepo, makatenderwa kurova munhu uri muRoma here, asina kana kumbotongwa here? Zvino mukuru wezana wakati achinzwa mashoko iwayo, akaenda kumukuru wechiuru chamazana akamuudza akati, munoda tiiteiko nemunhu uyu unozviita muRoma? Akamuudza akati, munoda toita seiko nomunhu uyu, nokuti munhu uyu muRoma chaiye chaiye akakwana. Mukuru wechiuru chamazana akauya akati kwaari, ndiudze iwewe Pauro, uri muRoma here iwewe? Akati, hongu, ndiri muRoma inini. Mukuru wechiuru chamazana akati, ini ndakatenga simba iri rokuva muRoma nemutengo mukuru chaiwo chaiwo, asi iwewe utozviti chizvarwa iwewe Pauro iwewe. Pauro akati, ini ndakaberekwa zvino ndiri muRoma, handina kutenga, ndakada kuzvarwa ndiri muRoma. Zvino vakanga vomubvunzisisa vakabva kwaari pakarepo. Nomukuru wechuru chamazana vakatyawo zvikuru, vachiziva kuti iye muRoma, uye nokuti vakanga vamusunga. Saka pane nhau yekubatwa nekutya. Iye evhangeri yakazvimiririra, tichazoibata pamberi. Pane nhau yekutya kuti munhu ari kutaura zvaJesu achipupura zvaJesu muRoma, asi Roma uyo haana kutenga ubirthright hwake, akaenda kubarwa ari muRoma, zvichireva kuti nyaya yake murume uyu kauyu, isusu tikadzika anonzi tasunga munhu uyu muRoma nemhaka ipi neipi zvayo, tisu todamburwa musoro. Apo pakazozikanwa kunzi murume ataura zvaJesu, on top of that isu todamburwa musoro. Apo kana ari muRoma, akazvarwa ari muRoma, pamwe baba wake ndishefu, todamburwa futi musoro. Varume vakutya vamwe varume, vakutya vamwe varume, asi havasi kutya shoko riri kutaurwa raIshe Kristu Jesu kuti aiwa varume, murume wakatorwa nechiedza, akatorwa nechiedza ndikata pofomaka, ndikata bofu, ndikafamba ini ndikanodunurwa naMwari andisunungura. Ndanoona Stefano, mukomana vanoita zvemurayiro wamunotenda kwaari imimi, wamunopupurira kuti munhu waMwari, ndiye akada kuti ndione, saka ndiri kupupura pano kuti munzwe kutenda. Asi mandisunga, mandirova, mandirova interrogation, mandirova pasi petsoka. Asi ndokubvunzai ndichiti, muRoma unoitirwa zvakadai here? Hamuchatya Mwari, asi makutya vamwe varume veRoma, kuti makutya kudamburwa musoro nevarume veRoma, asi mutadza kutya Mwari. Vandikukuudzai kuti yakandipofomadza panapa. Ndozvimwe chete newe apa. Mwari haumutye, asi unotya vamwe varume. Unoona munhu anotya kuudza shefu wake kuti aiwa, inini varume hatitambe Halloween semapostori. Zvamunoita izvi ndezvekunamata vakafa, isi hatinamati vakafa nevaroyi, hatiite zveHalloween zvenyu. Wobva watya kutaura vamwe varume kuti haute zveHalloween, tokuona wakapenda meso, wakapfeka mhena mheno, uchinamata vanhu vakafa navaroyi, uchitamba mutambo weHalloween. Kutya vamwe varume, tadza kutya Mwari. Unoona mumwe andosvika kuti anzi akatendeuka postori, kusvika mwarume kuti azonzi anozonzi navarume vaya vano mwana wekubhawa kunzi akatendeuka kupostori, angazoenda kupiko uyu akapusa. Kutya mwarume, kutadza kutya Mwari. Ukatendeuka postori hapana kana nebasa newe iwe. Wacho ano mwana wedoro hapana kana nebasa newe kutaura kwatiri kuita izvi. Ende pakati pavo hapana kana munhu anokupofomadza, hapana kana munhu anokupinza kudenga, asi vanokuendesa kwadhesi. Musatya varume, tyai Mwari. Kana paine chinhu chamunoda kuti muite, chekutanga ndechekuti munzwe shoko. Manzwa shoko motenda kuti Jesu ndiye Ishe. Manzwa kudaro moita zvinhu zvenyu nokukurumidza mobhabhatidzwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Moshandira Mwari, moita mudziyo inokudzwa naMwari. Mwari okushandisai semudziyo inokosha yaanoita zvaanoda nayo. Moparidza shoko, moshumira Kristu. Ndizvo zvakafanira munhu. Munhu wose anofanira kubatira, anofanira kushumira Ishe wedu, Tenzi wedu Kristu. Mashoko anobuda mukanwa menyu ngave mashoko ekukudza, mashoko ekunamata, mashoko ekuonga. Ndo mashoko anofanira kubuda mukanwa menyu anotiratidza kuti aiwa, vanhu ava vakapona. Pakava nemunhu mutsva akabarwa, munhu wakare akafa, pakamuka munhu mupenyu ari mukati memunhu, kuti ushe hwaMwari hwakabatwa pamwe chete naMwari mumwoyo mako. Mwari akabata ushe hwake naIshe Tenzi akabata ushe hwake mamuri. Mweya Mutsvene anowana nzvimbo yekugara okudzidzisai zvose zvinofanira kunge zvichiitwa. Zvinenge zvasara zvacho Ishe achazadzisa kana achinge achiuya. Saka yanguva yekutendeuka hama, yanguva yekukurumidza. Kurumidzai, kurumidzai, kurumidzai. Noa vaitaura mashoko iwayo zvakare ngarava iri kuvakwa vachiudza vanhu kuti tendeukai, ushe kudenga hunoswedera, kune mvura zhinji ichanaya. Kusvika Noa nezuva raapedza kugadzira areka, vanhu vakapinda muareka, mvura ikatanga kunaya, vanhu vakatanga kuti hai, zvipiko imvura yemazuva ese, zvipiko imvura yemazuva ese, kusvika yamafloods, amafloods, mafloods, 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 kusvika Noa nehama dzake chete vakaenda kungarava, nyika yese ikaparara. Inhau yekuti vanhu vanenge vachinonokera pakuita zvinhu zvavo. Nhau dzekutenda asi dziri nhau dzekunonokera. Kana Mwari ati ngatiitei, takutoita izvozvo. Usava na doubting Thomas anodoubta pazvinhu zvose. Doubta kuti Mwari ataura. Doubta kuti Mwari anoda kuti nditendeuke. Doubt iyoyo yoita kuti uparare. Saka zviteurirei pamberi paMwari. Tyai Mwari, mutsvagei achiri pedyo. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zwi raMweya pakereke. Anzwa rekutanga nerekupedzesera, Mwari ngaave naye kubva zvino nokusingaperi. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi peri. Amen. Dai manditora, dai manditora.